Mushoko raMwari mune chimwe chinhu chiri interesting. Mune the longest chapter yakareba kupfuura dzese, ine 176 verses. Chapter iyi ndemapisarema 119. Chapter iyi haisi story yenyaya zvaitika, haisi sermon kana kuti mharidzo, haisi list remutemo waMwari, but chingava chii nekureba kwayo. Tikatarisa kuti mapisarema chapter 19 itsamba yerudo, muchirungu tinoiti a love letter. I-love letter kuti itsamba yerudo iri kuenda kunani. Tikatarisa kuti mapisarema ari kuzama kunyora tsamba yerudo kumagwaro aMwari kana kuti kushoko raMwari. Tikatarisa kuti musame chapter imomo unowana maverses anotaura kuti shoko renyu rinotapira, your word is sweet. Munowanika zvekare shoko rekuti your word is light, shoko renyu imwenje. Tinowana zvekare panonyorwa kunzi ndakaviga shoko renyu muhana mangu. Tinowana zvekare panotaura kuti shoko raMwari itreasure kana kuti hupfumi. Tinoona zvekare rinotaura kuti munyori anomeditata pamusoro peshoko raMwari. Saka tinongoona pachena kuti mapisarema 119 it's a love letter, tsamba yerudo iri kunyorerwa kumagwaro aMwari. So vazhinji vedu muzuva ranhasi tinorespekta Bible, tinoriverenga uyezve tinoritrust, ende tinozviziva kuti tinofana kunge tichiriverenga, but the way yatinobata naro vazhinji vedu hatisi kukwanisa kusvika pane kudiwa kwaitwa shoko raMwari namapisarema. In experience yekuda shoko raMwari hatina. But the question of the week ndeyekuti ndingasvika sei pakasvikwa namunyori wamapisarema 119. Chekutanga hanzi a daily routine inodiwa pakuverenga shoko raMwari. Chechi2 everything chirimo chakakosha. Pazviviri izvi ndo patinowana izwi rinorarama mukati meshoko raMwari. Musoro wedu wenyaya wesvondo rino, how do we read the Bible? Tingaverenga sei shoko raMwari? Memory text tinoiwana kuna mapisarema 55 verse 11 inoti ndizvozvo zvichaita shoko rangu rinobuda mumuromo mangu, haridzokeri kwandiri risina, asi richaita zvandinoda richienda pane zvandakatumira. So panapa vhesi rinongotudza pachena kuti shoko rese rinobva kuna Mwari rinoenda, rinobudirira pamisheni yaro, uyezve rinodzokera kwavari. Tingasangana mumunamato tichikumbira uvepo hwaMwari patichange tichipfuura nemukati mechidzidzo chedu chesvondo rino. Samasimba ose vari kumusoro kudenga, tinokutendai nechipo cheupenyu, tinokutendai nemagwaro enyu. Samasimba tinokumbira mweya wenyu utibatsire apo tave kudzidza zveukuru hwenyu, titifambise nekutinzwisisa izvo zvamuri kuda kuti tinzwe. Tinonamata nekutenda kuti muchazviita nekuti makatendeka. Muzita raMambo Jesu unogara nokusingaperi. Amen. Alright, tikaenda kuna mapisarema 119 nekureba kwayo kwayakaita, inotaura kuti pavhesi 105 shoko renyu mwenje patsoka dzangu nechiedza panzira dzangu. Alright, totanga paSunday. Kana tichiverenga shoko raMwari, chii chekutanga chatinoda? Number 1 chinowanika paSunday, it's time. Every day tinoseta maalarm, kuseni tichimuka tinoverenga chapter imwe chete, torova a short prayer, tobuda mumba tichimanya takananga kumabasa. Asi patinozodzoka masikati tave kudzoka kumba, kazhinji kacho zvataverenga kuseni tinenge tazvikanganwa. Why zvichidaro? Kuverenga nekunzwisisa zvinhu 2 zvakasiyana. Patinoverenga kuseni paya tichimanya, hatina zvatiri kufungisisa pamusoro peshoko. So kufungisisa kana kuti meditation inodiwa pakuverenga shoko raMwari. Meditation hachisi chinhu chekuti ungangochiita nenguva diki. Meditation it takes a time. So patinoverenga kuseni paya tichiverenga nemaminitsi 15 kana 30 for a whole chapter, ndopasemienzaniso chapter ine 176 verses, tinenge taita go through tichiverenga, asi hatina kunzwisisa. Saka nyaya haisi yekuti ndaverenga zvakawanda sei, asi iri pakuti ndaverenga sei, ndo nyaya iripo. Saka ngatirangarirei muzambiringa rine matavi kana kuti mapazi anobva pariri. Mapazi anobva pamuzambiringa anogara ari connected pamuzambiringa. So isusu tinofana kuramba tiri connected
pana Mwari nguva dziri dzose. Bazi remuzambiringa haridecide parinopiwa chikafu kubva kumuzambiringa kana nourishment, rinozviwana automatically. Uyezve bazi remuzambiringa rinoreceiva chikafu anytime. So paSunday sense iri kuda kuzama kubudiswa apa ndeyekuti every time tinofana kuramba takabatira paevine tiri matavi tichifidwa ipapo nguva dziri dzose. Always tinofana kukumbira kuna Mwari kuti aise chidiso mukati memwoyo yedu tigofarira mashoko avo. Tinofana kusarenda nguva yedu yose kuna Mwari, tospenda nguva naMwari even tichiona kuti situation haisi kundibvumira, mwoyo wangu hausi kuda. Panguva dzakadaro let's spend time naMwari. Jeremiah 29 verse 13 yobva yati muchanditsvaka mukandiwana kana muchitsvaka nomwoyo wenyu wose. Mapisarema 37 verse 4 inobva yati farikana kwazvo kuna Jehovha, iye agokupa zvinodikanwa nemwoyo wako. So chekutanga ngatifarirei kufara tiri muna Jehovha. Zvimwe zvese even netime yacho Mwari anotipa zvinoshuwa mwoyo wedu. Zvinobva zvatipa kuti tipinde pachikamu chechipiri. Chekutanga chikamu tawirirana kuti nguva naMwari inodiwa. Chechipiri pave kudiwa a place. Panyaya a place apa Mark chapter 1 verse 35 inobva yati mangwanani kuchine rima wakamuka wakabuda akaenda kunzvimbo murenje akandonyengeterapo. So panapa tiri kuona kuti Jesu Kristu omene aizvipa nguva yekunyengetera omene ari panzvimbo yake oga. Tikatarisa kuti pakanyorwa vhesi iri the previous day Jesu Kristu vainge vaswera vari busy vachinamatira vanorwara vachipora, vachisvinudza mapofu, vachipa vanhu zvekudya, vachibvisa madhimoni. Nebhizi yaivaive nayo dhei rose vakakwanisa kuwana a spare time ne place kwavakanoenda kunonyengetera zuva risati rabuda. So kana Jesu Kristu ainida that time, a space and time yekuti anamate, ko isusu vatadzi vakaita sesu tinoda nguva yakawanda sei? So tikapinda mudzimba dzedu tine mapositions aripo. Tine a position yekuti tikatarisa ndopa semuenzaniso sesofa. Unogona kungorangarira kuti sofa iri ndo panogara baba vangu apa, kana kuti panzvimbo iyi ndo pandinodyira, ndo patebho pandinodyira mazuvesi. Paunongopfuura nepatebho a flash inongouya murangariro wako nokuti ndasvika patebho yekudya, meaning to say pane kakudyidzana kawakuita nenzvimbo iyi panyaya dzekudya. Ndo zvakafananawo ne a place yekunamatira. Pane kamwe kaholiness kanonyuka nekuda kwenzvimbo yaunonamatira, not nekuti pane magic iri kuitika, but nekuda kwekudyidzana kwako nenzvimbo iyoyo panyaya dzekunyengetera. So ndo zvakaita a spot yatinofana kunge tiinayo pakunyengetera mazuva ose. Luke chapter 10 verse ya 42 inotitsanangurira panapa kuti Martha aive akagara patsoka dzaJesu achiteerera Jesu vachitaura. Nekune rimwe rutivi Mary aiva kukicheni achibikira mueni zvekudya. Asi chakaitika ndechichi, uyu paanga akagara patsoka dzaJesu, it is a spot, achiteerera zvinobva kuna Jesu Kristu. Muri kupabata? Uyezve ari panzvimbo yanga iri a sort of quiet, yanga yakanyarara, ine quietness more than kukicheni kune noise kwaiva naMartha. Muri kuzviona here kuti pana Mwari panodawo a quietness. So Mwari anoda kuti isusu timbo withdraw mabhizinesi edu, tobvawo pane ruzha tomboenda panzvimbo yakanyarara, tombonotaura naShe wedu tiri panzvimbo dzine runyararo rwakadaro. Luke chapter 5 verse 16 inoti asi iye wakaenda kurenje kunonamata, muchirungu inotaura kuti often withdraw. Kana zvichinzi often aigara achingobva pane vamwe achienda kunonamata. Saka kana Mwari wedu aita zvekudaro kuti ano withdraw every time, nesuwo tinofana kugara tichiwithdraw. How often do we need to withdraw from our businesses? Tingabva mabusiness edu how often? Tikatarisa kuti the more demands paanowanda, the more often we should withdraw kubva kumabusiness edu tichienda kunopfugama. So nyaya yethe quiet place iyi inobva yabatana zvakanaka nenyaya yethe Sabbath.
The Sabbath we withdraw from all our businesses, from all noises of the world. Toenda panzvimbo yekunamatira, imba yekunamatira inova chechi ine runyararo, yakadzikama. Tonosangana nani? naMwari wedu, togara patsoka dzake sezvakangoitawo Martha aiva akagara patsoka dzaMwari achiteerera Mwari achitaura. Ndo zvinenge zviripo patinonozorora nemusi weSabata. Tobva taenda pane chechitatu, tawirirana pano tikati time inodiwa nesport inodiwa. Chechitatu, deep Bible study inodiwa zvekare. Kuverenga nekustada zvinhu tu zvakasiyana. Zvinosiyana papi? Zvinosiyana pakuti paunoverenga you just go through, but paunostada panofanira kunge pachinyorwa manotes parutivi. Pakunyora ndo paunoslowa down. Paunoslowa down uchinyora mapoints unenge uchinyatsonzwisisa zvakanaka. Chechipiri, unosarudza manzwi aunofanira kunyora paunenge uchiverenga ipapo. Chechitatu, unofanira kunyora mapoints ako in your own way. Watora zvakanyorwa mushoko raMwari wozvinyora in your own way. Izvozvo zvinobva zvaratidza kuti uri kunzwisisa zvauri kuverenga. Kana zvadai, bhaibheri harizongova chinhu chekungoti unongofamba nacho, but chinhu chaunenge uchitodya. So principle iri pano ndeyekuti unofanira kunyora mashoko awaverenga mushoko raMwari nenzira yako. So paunenge uchinyora ipapo uri kuratidza kuti uri kunzwisisa. But chatinofanira kuita hechi chinowanika kuna Mapisarema 119 vhesi 18 inoti, svinudzai meso angu kuti ndione zvinhu zvinoshamisa zviri pamurau wenyu. Panapa tiri kuona kuti phase 1 taakuverenga shoko raMwari. A prayer is needed. Paunonamata sekutaura kwaita vhesi rinenge richida kuti meso ako asvinudzwe. Chekutanga ndechekuti meso enyama haakwanisi kuona zvemweya. Saka paunonamata paya, meso ako anopiwa anoona zvakanyorwa naMweya Mutsvene. Mweya Mutsvene achikubatsira, meso ako anenge asvinudzwa. Ndo stage number 1 yekuverenga shoko raMwari nedeep study. Stage number 2 after a prayer reading and writing, kuverenga uchinyora. Philippians chapter 4 verse 6 inoti, musafunganya pamusoro pechinhu chimwe, asi panzvimbo pazvinhu zvose mikumbiro yenyu ngaiziviswe Mwari nokunyengetera nokukumbira pamwe chete nokuonga. So panapa tichishandisa this verse toda kuseparata study yedu into 7 steps. Step number 1 kunamata. Step number 2 wosarudza verse yauda kuverenga, ingave passage kana chapter yauda kuverenga, woisa apo woverenga. Chechitatu, chechi3 wobva wanyora pasi, zvichibvira wotonyora nepeni nebepa uchinyora main points. Zvadaro underline mashoko auri kuona pavhesi akakosha. Chechi5 nyora pasi zviri kurehwa nemashoko awa uchi underline. Principle iri papa ndeyekuti pawauya we have nothing, but iye zvino pane everything. Pane everything, then wobva waonga Mwari wako. Alright, tiri kumborevei kana tichidaro? Patiri kuti une nothing, mukati mako mune anxious nezveshoko raMwari. Hapana anxious inonzi iri small, even idiki diki kana kadiki kari kupa kuti uve anxious, unofanira kukaisa apa. We have nothing and it, then one is something, everything. Wawana shoko riri kukubatsira everything. Handiti obvious panapa watove nekushungurudzika kwakutoitika. Mwoyo wako dzimwe dzenguva uri kuzvifarira, but shoko raMwari riri kuzviramba. Zvakupesana zvekuda nyama yako nezviri kuda mweya. Ndipo paya panonzi chiwonga. Paunoonga kuti Mwari mandibatsira neshoko iri, then mwoyo wako unonyevenudzwa, woita let it go naro dzinoenda. That way wanzwisisa zviri kudiwa nescripture. Wadaro wonamata, wotenda kuna Mwari kuti Mwari maita henyu nekundidzidzisa kwamaita. Wapedza kudaro wakupinda pastep number 7 woshare kune vamwe. So just imagine uchiverenga every day one verse uchishandisa masteps matatu aya, unenge wapapi panopera gore 365 verses dzawaverenga pagore. Unenge waoparetwa nachiremba, clean uchikwira mbichana. So that's how we study the Bible.
Kana zvadaro takupinda pastage yechitatu. Tataura kuti stage yekutanga padeep study kunamata, stage yechi2 reading and writing, stage yechi3 that's sharing. Paunoshare pane zvinhu zvitatu zvaunoitika pauri. Chekutanga unozvisimbisa iwewe zvawaverenga ukanzwisisa, paunozvidzokorora zvinobva zvasimba mukati mehana yako nemukati mepfungwa. Saka sharing inosimbisa zvawadzidza. Chechi2 zvine makomborero azvo. Mumwe munhu anga ari panguva yakaoma awana chikomborero through iwe wacho chikomborero. Chechi3 unoramba uchiwana zvakanaka kubva kuna Mwari. Chipavhurire achakodzwa. Ndo panopinda vhesi riya. Wawana ukashare, Mwari unoramba achikupa nekuti unoshare. Ndo zvinhu zvitatu zvinoitika paunoshare nevamwe. Saka nyaya iripo panapa, tine zvinhu zvitatu zvatataura pano kuti tinzwisise. Chekutanga tati isusu panodiwa time. Chechipiri panodiwa place. Chechi3 method yekuverenga deep study. So zvakanaka kuti tiite zvinhu zvitatu izvozvo kana tichida kuti shoko raMwari tirinzwisise. Tiri kupindura mbichana how to study the Bible. Tikatarisa kuti long back marambi aivepo emafuta anga asingaoni zvinoenda kure. Marambi iwayo aiona padhuze. Saka waitoona pauri kuendesa next step, asi zviri far away uko wanga usingazvioni. Zvichireva kuti kudii? Every step rine mwenje waro. Hatikwanise kuwana mwenje unokwanisa kukavha kuenda uko nekuti dziri kunzi mwenje patsoka dzangu. Saka every step every mwenje. Saka hatikwanise kuti tiverenge shoko richatikavhira for the next week, kana for the next month, kana for the next year. Tinoti every day we study the word tichifamba masteps rimwe nerimwe. Zvatipa kuti tiende paWednesday zvinonzi a double blessing. Right. Tikataura kuti panapa nyaya a double blessing. Sekureva kwandaita kumashure. Zvinoblessa inini nemumwe wandashare naye. Isaiah 50 verse 4 inoti, Ishe Jehovha akandipa rurimi rwevakadzidza kuti ndizivise kutaura shoko nenguva yakafanira kune vakaneta. Anomuka mangwanani ose, omutsa nzeve dzangu kuti ndidzwe sevanodzidziswa. Tikatarisa kuti panapa Isaiah ari kuratidza kuti pane zvinhu zviviri zviri kushanda, nzeve nerurimi. Nzeve mangwanani oga Mwari anomuka odzipa zvadzinofanira kupiwa sezvinoitwa vakadzidza. Apedzazvo anobva aenda norurimi rwevakadzidza achinodzidzisawo vamwe. So panapa hapasi kudiwa mascholars kana vanhu learned anotyisa, pari kudiwa vana vaMwari vanoverenga shoko. Ndo zviri kungodiwa chete. So panapa pari kunzi mangwanani ose vhesi, zvichireva kuti every day tinofanira kudzidza mangwakwedza. Tadzidza mangwakwedza, zvatadzidza izvozvo toswera tichisheya nevamwe. Chimwe chiri kurehwa apa hanzi nenguva yakafanira. Haisi lecture iri kutaurwa panapa, haisi sermon, but a simple sentence. Wasangana nemunhu mukombi, muri kutoenda kumabasa, maverenga kuseni, asvikawo angotaurawo dambudziko rake, achingopfuurawo nepane dambudziko rake, iwe wobva wangomupa a simple statement. Rehwa zvawadzidza nhasi anenge atokomborerwa, yatove a blessing iyoyo. So zvakanaka kuverenga shoko raMwari. Hatingangoshandisi skill imwe chete pakuverenga shoko raMwari kuti ndinongoverenga 1 verse ndozongoparidza kana kubatsira vamwe ne1 verse. Tine nzira dzakawanda dzekuverenga nadzo shoko. Tinogona kuverenga iri a study chapter kuti main point yechapter iyi ndeyei, kana kuti structure yechapter iyi, kana kuti storyline iripo ndeyipi. That's a chapter study. Chechipiri chinototi thematic study, kuti theme irimboripo pandira kuverenga apa, one idea ndira kutsvaga nezvayo yakamira sei. Semuenzaniso unogona kutsvaga pamusoro pejoy, unogona kutsvaga pamusoro pefear kana pamusoro penyasha. It's a theme yaunogona kuverenga wotoimaster a day rawaverenga. Nhasi ndaverenga pamusoro pejoy, ndaibata, ndainzwisisa. Tinogona kuita a word study, word rimwe chete tikaritsvaka kuti muGreek kana kuti muHebrew roti kuti tori study. Zvakatokosha izvozvo, riri word 1 iroro. But tinozodzoka tukasangana naro mumagwaro, it's easier to understand the verse kana tichiziva mawords arimo mukati imomo. Chimwe tinogona kuita a book study, kuti bhuku rese raPsalms iri kana kuti bhuku raEfeso iri kana kuti raPhilippians iri riri kumbotaura nezvei, pattern irimo mubhuku ndeipi. So ndo zvakanakira kudi kustada nenzira dzakasiyana. Hazvizobhovi kana kuzoita kunge zvinorema kana kuita kunge zvisina musoro. Unonge uchishandisa nzira dzakasiyana siyana pakuverenga shoko raMwari.
Philippians chapter 3 verse 14 inoti ndinoshingirira kunharidzano kuti ndipiwe mubayiro wokuda kwaMwari kunobva kudenga muna Kristu Jesu. Kunharidzano chii? Kunharidzano it's a finishing point. Patinomhanya kuchikoro ingave 100 meters kune kufinishing line kwatinosvika, ndo inonzi nharidzano. But patinoshingirira sezviri kutaura Philippians chapter 3 verse 14, mamwe mazuva tinosprinta, mamwe mazuva tinenge takaremerwa tinokamina, mamwe mazuva tinenge tiri overwhelmed tinoita kunonzi kugwesha, asi chivavariro ndeyekusvika kufinishing line. Ndosaka panzi ndinoshingirira. Haisi nyore kana zvinhu zvakapusa kuita zvinhu izvi, zvinoda kushingirira. Toenda paThursday. Thursday rikuti this is so sweet. Psalms 119 verse 104 inoti mashoko enyu anonaka seko mumuromo mangu, zviro kwazvo anokunda huchi mumuromo mangu. Vanhu vazhinji vanotora Bible semushonga, kuti akarwara kana uchinwa mushonga angava mapiritsi, unokukabira wonwa mvura wodzikisira. But pana pamunyori ari kutaura kuti shoko renyu huchi hunotapira. Kana huri huchi tinomedza zvinyoro-nyoro nekuti hunotapira, hunofanira kuita kanguva akareba mukati memuromo medu. But kwatiri vana vaMwari zviri kuita sekudaro here? Shoko riri kutapira here? Tikatarisa kuti Jeremiah, Ezekiel naRevelation vese vakadya nekutapirirwa neshoko. Isaiah tinozviona kuna Isaiah 15 verse 16, Ezekiel pana Ezekiel 3 verse 3, Revelation pana John pana Revelation 10 verse 10. Tinoona kuti panapa vainakirwa nekudi, vainakirwa neshoko raMwari, zvainaka mukati mukanwa mavo, zvoreva kuti shoko raMwari rinodyiwa. Tinongoziva pachedu kuti chaunodya ndo zvauri. Tikaona munhu akanwa doro hazvinetsi kuona kuti anwa doro, unoona zvaari. Same neshoko raMwari, zvaunodya ndo zvauri. Isaiah 55 verse 1 inoti nhai imi mose mune nyota, uyai kumvura zhinji, uno asina mari uyai, mutenge mudye, zviro kwazvo uyai mutenge waini nomukaka, musine mari pasina mutengo. No need for money, everyone is invited. Pana Isaiah 55 verse 6 tsvagai Jehovha achawanika, danai kwaari achiri pedyo. Tikatarisa kuti Mwari achiri pedyo, regai tidane kwaari, iye anotaura nesu through the Bible. Tikatarisa kuti the whole chapter yaIsaiah 55 inopindura mubvunzo 4 inotevera. Mubvunzo number 1, Mwari anopei, unobva wapindura ipapo. Mvura kune vane nyota, waini nomukaka pasina mari, and inosatisfy our needs. Ndo zvinoita shoko raMwari. Number 2, Mwari anotidanireiko? Anoti titeerere uye tiuye kwaari. Come, listen and live. Chechi4, ndeapi machallenges atinosangana nawo? Machallenges kusiya upenyu hwedu hwatiri kurarama, hwatinotifadza unofadza nyama asi uchipesana naMwari. Chechi4, promise tinoiwana kuna Isaiah 55 verse ya 11 to 13. Iyoyo sechallenge yandinokupai vana vaMwari, iverengei tuone promise yakamupiwa naMwari. Tinotenda nenguva yatanga tiinayo. Mwari vakukomborerei nelesson yanga iri pakati pedu. Ngatisanganei next week.